Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Iko zvinezvi yatova breaking news. Hazvina kumira zvakanaka, hakusi kudyiwa rinopisa. Ko indombonzani ngoni mama mandikanganwa here. Yes, I'm the one and only Kuliant. Nyaya iri panapa yakamira kanaiso mhuri yeZimbabwe yandiri kutambira iko zvinezvi. Amene kuti mimi kwamuri it's good news, bad news kana kuti kudii, but chandiri kuziva ndechekuti handina one day ndapedza kutaura nyaya iyoyi ndikati Temba Muliswa kana Tagwirei endai zvenyu kuState House, but muzive kuti kune muchetura wenyu unenge wakakumirirai kana zvichinge zvozofamba zvakanaka. But I'm not saying kuti ndokwa zvabva nako, but nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe yandiri kusangana nayo pari kunzoni why we are still gathered at the national shrine bearing comrade ambassador Matima Danda, may his soul rest in peace, who is believed to have succumbed to food poisoning, polonium 210. We are learning that the term president was airlifted out of the country early this morning due to a sudden illness seeking medical attention abroad while permanently celebrating Cape 3. Maita zhowe mumba mezvigananda manje ameno zvenyu muchapedzana ikoko. Zvigananda are going to finish each other off before they can enjoy the fruits of the fraud they committed against the constitution. Pedzana ikoko, Polonia 210 is at work. Tamba wakachenjera ikoko. More updates to follow. Handi tuone. This is the news that I'm receiving right now. Zandiri kutambira over the way. Temu president nditagwirei. Kana manga musati mazviziva regeza ndiganda kuudzai. Saka mukomana ari kunzi atobuda munyika iko zvinezvi pane zvake zvaasangana nazvo pari kunzi parikatoipa kungotanga ngorutsa nekutochaya kungohudha zvisinganzwisisiki kuti chichaitika. Saka abva angobuditswa munyika achimhanya because munyika iya vari kuti maybe they don't believe kuti pane chipatara chingakwanisa kumurapa, but iye ane chake chiripatara chaanoti zvitanorapa vanhu mahara. Saka haana kutokwanisa kuchitrust. ZvemuZimbabwe kwakanaka muchazvirega uchadhakwa. I always tell you guys kuti iwe Tagwirei, you must be very careful. There is no way pokuti ungazoita wobva uda kuchallenge vanhu vese. Ndakanzwa Tagwirei achitaura achitoti zvoni izvi zvapfana zvese izvi zvana Kuliant chinjakandiboa. That's why uona izve so ndiri kumeka sure kuti Tagwirei iye ndiye ngaatanga kudonha pasi nemari yake yacho anozvita anayo. You can't say kuti zvana Kuliant zvofanira kudonha pasi. Ahudonedze Kuliant. Ende inoonda ndiri kutoboikana nhasi ndaswera ndine stress yakanyanya panyinzi zoni hanzi Zimbabwe yese Kuliant TV ndo the number 3 channel, the number 3 best channel in Zimbabwe. You know, and that's not fair. I don't know guys kuti number 1 and number 2 ndianani zvavo, but pandaiswa pa number 3 I'm not even happy about the results because how can you range me number 3? Inine I'm top of ZBC. Zviri pachena. Saka ndianani umwe wacho ari kubuditsa news dzinonaka dzekuti anozonza aenda ndoiswa ku number 3. Who is that? Number 2 I was going to accept the number 2 because always handida hangu kuvazova number 1 zvekudaro, but kana makuzondisa ku number 3 ndiani umwe wacho azoenda pa number 2 iye. Hazvisi fair, but inyaya yekuti tichazotaura nezvayo pakufamba kwenguva. Zvamanje ndine euda vangu ari panapa ndotozvifarira manje zvavanhu nehasha. Kana une hasha gara wabata Kuliant TV inokulinkisa kuti hasha dzako dzitese dzinge dzichimake sense, because ndozoti vamwe vanozoitawo hasha dzisinga make sense, but for now inzikazi kutora mudhara ari panapa akatsamwa nori muchiki baba icho vanhu kuignora mahospital kusvika aita marengenya. Zvipatara kuita marengenya. Public schools egovernment ayaya kuita zvimwe zvinhu. Varumetevora mabhuku mahara. Kingston yaidhilivhara mabhuku worldwide Zimbabwe yose. Kingston mabhilo, mabhuku, madeski, machoko, mabench, pen, everything. Teacher, student, hakuna
akanga achitenga bhilo. Ukatorasha bhilo uchibva paassembly kuinda mukilasi, unondosvika mukilasi penzera bhilo zvakakumirira. Ende mari yava kutenga bhilo nhasi yaitengera bhilo 1 yaitengera kilasi yese mabhuku from January to December. Mari yava kutengerwa mwana 1 yava kutenga naye mabhuku. Mwana 1 mari ari kutenga mabhuku nayo neschool fees. Nyika ichangobva muhondo iyi waibhadharwa yainzi building fund yefamily dhora. Family of Munjonjo dhora building vaiti building fund. Saka yake zvinezvi dollar rakatenga matebho rakasvika mazero okuwanda kumberi ava miriyoni. Chikoro ichi takapinda tichita chokumanikidzwa, vanhu vachangobva munguva yehondo. Chikoro chanzi mwana uyu ngaabate zheve yokuseri konzi hawaigona kuibata mangwana ngauye kuchikoro. Tichidya mabetskisi, zvigwitsi, uniform tichipiwa mahara kuchikoro. Mama edu achimanikidzirwa kurima masunflower kuti nyika igone kuva namafuta. Rimai masunflower anouya achitengwa navarungu achizondogadzira mafuta kuchipuhwa mauniform namazitendi afuta mazitendi afuta anechizino anezidziso kuchitsitsino kuita segumbo redhongi riya riya. Wakambona chinhamba chedhongi chiri pasaidi apa chegumbo repadhongi ndozvazvo zvakaita mazitendi afuta ayaya. Kana vasina kumbomapfeka uziva kuti makaberekwa Zimbabwe yamama yamamiswa kuti naivava ivava varipo papawa zvigananda izvozvi vakauraya hospital. Munoziva kuti vanhu vekare vanga vakabata kwanzi kuchipatara kunourawa vanhu vachitenda kutochere makwenzi mudoto. Asi chipatara aiva mahara, mishonga iri everywhere. Vanhu vachicha kutondonyanisa nemombe dzavo kudhipi kuti dzibaiwe majekiseni vasingazivi kuti mombe dzaiteta utano dzichinge dzakanaka dzichitodhibha dzichibve zvikwekwe dzinzi mombe dzedu dzourawa namajekiseni. Ike nezvi majekiseni aya maakumatsvaga muchamawana akavhariswa naedzedzimbuka idzi. Idzedzimbuka dzamasoja namapurisa nokuti ZANU-PF haina kurambira papawa. Masoja namapurisa ndimi vakasapota kuti irambire papawa. Saka imimi ndimi mbwa masoja. ZANU-PF haina mhosva. Kana imukati ZANU-PF kuda pachigaro nhasi uyo ambopinda nekuti ndo wahwina, vanobva havarambiripo. Chero mukaredzwa muromo sei masoja namapurisa akataura kuti opposition win the election. Let us leave him. He can rule. We can see if he do something what he doesn't like, he doesn't go to our direction. We also, the army have a right to remove that opposition. He wins the general election. But the soldiers and the police, they are not do that. They are protecting the state of the corruption of Zimbabwean government. ZANU-PF. Instead of imini masoja muri state ye Zimbabwe namapurisa. Now ZANU-PF is a state of Zimbabwe. What the fuck hell is this? Munozviziva kuti vano musiyano masoja kuti ndo ye state namapurisa. But ZANU-PF ndo yatova ye state. Masoja, they are nothing. Police, they are nothing. Because they are leaving these people to hold all the power in their hands, to look
down for everyone. To put down or to look down. Look, I don't know I don't know what can I say with these people. Masoja ndimi mune right yekucontrola zano PF kwete kucontrolwa nezano PF. Kune dzimwe nyika mapurisa muri security safeguard munoziva ndimimi. Zvakafanana neAmerican FBI yayo kuAmerica. It's a private security. It's a CIO. Bakaita CIO, but it's a private security. South African police is a private. They are only wear the uniform, but they are security guards. Googling now about the historical or information of South African police. They are not under government. They are security of Bosasa. They are under Bosasa security company. Bosasa security company, the owner of Bosasa security company, and that is the owner of this police, South African police service. It's under Bosasa. That's why if you can see, look at this third one. Fidelity will be there. Bosasa will be there. Any form of the security company, like Super Eagle, is the biggest security in South Africa. Fidelity G4S, they are contributing on the bet to protect their same company, Fidelity G4S and Eagle, Super Eagle security company. And that fucking shit, what do you call Bosasa? South African police, they are contributing. The state security is the army in South Africa. Go to the Googling now, and you can research. The police of South Africa, they are private company. The police of South Africa, they are private company. They are getting paid with the rules of Bosasa security company. Similar like these people, Zimbabwe, it's only Zimbabwe. You have a permanent security company, like a police company. It's a government. Some certain countries here in the world, police is a private company. That is how many white people in Africa or wherever they are making money with the security company because they are saying this nonsense, this bullshit. Now imimi masoja muri mbuga dzavanu. Imbuga dzinomuswe dzinamambava. Imbuga inotokura inotovana ndozvati. Imbuga inovata pashi. Ine muri mbuga dzavanhu dzinovata mba. Dzinovata mba dzinokontrolwa navanhu. Will be controlled with the state of South Africa because of the stupid fucking mind of you guys. Every year, police and army, you have a complaint of the salary. You have the complaint of the bonus. Army, I just want to tell you the reality of cool. 1994 and go back. The Igit was a special trainer in the Zimbabwean army. Ask anyone, even ask Chiwenga. Write a message to Chiwenga. Chiwenga was trained with the Daiki. It was a white guy. Mnangagwa also was coming through the Daiki system. But as I know, to Mnangagwa, Jinda ka create ma Ningirkine Sarimu, Unonye.
vachiri kushandisa masystems adhaiki. Kana mukashandisa masystems adhaiki, vazhinji vari kuarmy vakapinda from 1995 kusvika panopatira, hakuna unopasa army, hakuna unoipasa. Ask anyone was trained with daiki, nobody. You can pass. Yeah, in the army now. Masoja Murimba Davan. I will repeat and repeat it again. ZANU-PF, I don't have a problem with ZANU-PF. If people, the politics, we have a problem with the army and the police. Because they are protect a criminality of this political party of ZANU-PF. If the army was not to protect the criminal story of ZANU-PF, they are supposed to remove him. And all the generals died, they are supposed to be alive. But they don't do that investigation. What is the cause of the death? Munonati chinhu chakandirwadza general uyo retire uyoyo. Kwanzi wanzi Rugejike, wanzani? I think ndiye Rugejike or ndiani. Rugejike I think mupenyu. Unamwe mudhara akaenda kupurazi nemota yake. Akandofurirwa kupurazi. Akangowanikwa akafa, mota yakamira. Akandwarohwa nehatata. And munhu uya havana kutenda kuti vaite investigation because vanotoziva kuti munhu uya akaurayiwa nemercenary yeZANU-PF. Akaurayiwa nemercenary yeZANU-PF. Mazhinji mageneral, onza general retire ningi wakati accident. Unoziva kuti mercenary inotendera kuzvimamira iri panhu pamwe. Akakugadha achikuongorora pauri kuenda. Kusvika akuhwina, akurova akuhwina. Kana iri mota akaipiwa kunzi mota iyi, anokurisa. Vakomana vemercenary vanokurisa. And vokurova the right size. So this fucking bullshit people, I don't understand it.